Ava vapuwa magwaro kuma koti mataredzi mosha. Vakanga vanzi nemataredzi mosha ende munopwanya. Pachirungu go and demolish. Vana mangwana semagweta emusangano vakamhanya vakamira mira vakaita zvese zvavaigona kuti vaite. Tikagara misangano yakawanda nebank nevelandera tikati vanhu vavaka vanzvimbo ndenyu hongu tabvuma imhosva yakaparwa asi mhosva inoya pamunhu kaende pachimuti ngatitauriranei isu hatisi kuda kupwanya nekuti isu sehurumende chedu kuchengetedza ruzhinji rwevanhu chikanzi takunzwai sehurumende hatichapwanya saka pano hapana ari kupwanyirwa imba panga uye vanhu vaiva neshaire makuhwa kana kuti shaire kunyepa vachiti minista vaya vati kuzorome kuchapwanyiwa kunyepa ibva yamataura mega kunyepa tauya kuzovaka ukama pakati penyu mhuri yesolomio nezb bank nelandera kuti mutengeserane nzvimbo ino zviri pamutemo hurumende yakati land yega yega isina kudevelopwa yakafana nesolomio haidhuriswe ndiri kuzvitaura izvi bhengi riri pano velandera vari pano kuti land yakanzi munotengesa $4 per square meter vakabvuma izvozvo patakapuhwa mutemo wekutiite regularization maive muna 2020 vakanga vaita tisati tapuhwa mutemo tiri kuregularisa vaakupinda iko zvino nekuti havasi kuda kunzwisisa mutemo muri kugwanda ruzi vakanzi pari kupwanywa musazoshora hurumende musazoshora maminista nekuti ndimi mega munenge matyora mutemo nguva yeruregerero yakapuhwa yakarebesa gore rese ra2020 pakapuhwa ruregerero asi vanhu vari kuramba vachingoita izvozvo muno musoromiya mune nzvimbo dzakasiyiwa dzaifanirwa kuvakwa mashopping center nezvikoro inzvimbo dzemashopping center nezvikoro dzichavakwa mashopping center nezvikoro kana wanga wazvigadzika ipapo woona zvekuita wega nekuti inzvimbo yechikoro inzvimbo yekiriniki kana wanga wakadyirwa mari nevaya vaya teera mari yako ukasateera mari yako vari vapenyu kana vafa yatofa mapurisa tokumbira kuti mutibatsire chirongwa chapuresidendi tokumbira kuti mutibatsire vanhu vakayauzomhangara kuti tarandwa kurandwa mokuziva tabirwa pano itai izvi nefanirwa kuitwa nemutemo mutemo unoteera mhosva utere munhu imimi mhangarai mhosva musamhangare munhu ivava ndovanozoziva kuti mhosva iyi mhosva zveshuwa yaparwa nanhingi onzi iwe uya womboti timbokurukura panapa wakatambira here mari yevanhu waitambira uri ani wakatsika pai togadzirisa ndo zvega zvinotiburitsa mucorruption